All right. Guys, we are back. Papa tambenge chimbonetseka ne live yedu. But kune vari kutinzwa makadi. Please share live inoyi nevanhu vese vamuri kunzwa. Vari panapa pa JCTV pazim social muri sei. Ndakaapproachwa namukoma ava I think about 3 days ago nenyaya yavo vakabirwa zvinhu and vari kuchema kuti mhuri yezimbabwe vabatsire. Uyezve tichatreya kutaura nemusikana uyu akanditi achandibata nezuro asati andibata saka toda kunzwa kuti zvakamira sei. Right, mukoma makadii zvenyu? All right. No. Hold on. Pane vanhu vanga. All right. Muripo. Pane munhu angaida kundifonera. Let me just block my incoming calls. Okay, no, it's fine. Yeah, I think you can continue. All right. Ndaida kuti mutange nyenyu from the top pama muchitanga kutaura kuti musikana uyu akakubirai zvakafamba sei? Okay, ndiri kukunzwai. Manzwa mubvunzo? Alright, ndati nyatsotsanangurai kubva pekutanga kuti musikana uyu chii chakaitika, makasangana naye sei, uyezve kuti nyaya izotanga kuti muzosvika pamave zvinezvi kuti mabirwa zvakafamba sei? Gore rino iri here 2022. All right. Okay. She went back to Zimbabwe. Then after 2 months, but no, South Africa. Then no, come, it's fine. And total repeat. Then she came. Away by. Because I know what it was. I want cheap and so on. Let me go and look for a place to wait here. When I have a Nigerian, so when they run the troops, the troops, I got the name of the so Nizara. I said, no, it's not a problem. I have two choices. Either understand that, trade half off, whatever Mariana going to trade half off. Okay. One. Or another in the chain. Then I know I would rather option is ready chain. But they get 250 per week. No, it's fine. Then I paid that 250 in advance. I would prefer to pay it now. Because at Lamaria, I know it's fine. But then I'm telling but then I'm taking us to 2,500. So I guess that's one from my dry towels, my dryer, my against dryer, sometimes the new polish, that's my acrylic changing more. Then my first week was nothing, no business at all. Everywhere, is agenda.
Don't lose hope. Any business, then business start picking up. Don't marry here and there. More. Wanga uri mwedzi upi uyu? This was July. No, it was July. July. Okay. Yeah. So time you actually finish the contract and so contract if you have a post on Bitana because the very furniture is the city of Johannesburg. So then when I'm us. If you know you can marry normally and we talk about the same tourist. So it happened in the name of partner young boy did I understand that now. It's a because and I don't know to say where to go because there was no problem anymore. Yeah. Actually, go ahead actually because agenda. Then much here man it's what you're going to tell about the land but you know you need to get a room to and to get a South Africa. I said a lot of things. I went to like I was saying, in but later Korea business. I went to a point I went to beg a job, but 150 rand a day. So making 3,000 a day to getting 150 a day. What a person did. I can't hear us. I suppose that then so then he didn't like it. But I'm okay, but I'm married. Nikapeka basi samuye bosi kumba maswamba utese masho anga kutaurwa akawana tsere mona then it happened to ndava that okay then MTN naka okay ine my business like any package so ngo shida for as long as you meet criteria ya une bank account green which spend money bank mona ngata ano when I apply a contract ndikakuwa my laptop away my phone okay watch and the second application ndika apply ndikakuwa my Samsung my Flip my Zflip my watch then the third one ndikakuwa futhi my phone my iPhone 13 my Pro Max I understand my watch then ndikati no okay so zilipo ukuthi some of these things in terms of stingesa and this was special, but I'm paying off the MTN because it's a business profile young animal. Okay. So there was some big mago, amago. Anga ni mona kianga ina kamona so traveling one. But that's absolutely some big momo. Then on saka anga tanga put master she was talking to her ex-boyfriends. Nima somebody and my boyfriend again one to say so it's not to be first to maybe just because of age one because age difference she's 25 in the 40 and one okay so yeah ana makore mangani yeah ana makore mangani yes it's 25 yes all right saka musati maenda kumberi muchidanana nemusikana uyu mati makambodanana naye muri kuZimbabwe mukazosiyana naye 2018 right pakati pese apa anga ane munhu waari kumbogara naye here kana kuti makangonzwanzi akanga asina munhu akagara nevanhu about 3-4 if I'm not mistaken okay I think 3-4 then the last guy wakagara naye amwe mfesi mumsiya also mfesi okay but they were still communicating okay yes all right saka imimi makazvitarisa okay ndikuda kutaya kunzwisisa nyaya saka makazvitarisa imimi musikana uyu sorry kune vari kuti vachangoti bata my light is a little bit here but makazvitarisa imimi chakazokupai kuti muzoti madzokerana naye mambosiyana naye yanga iri nyaya yei yanga iri nyaya yekuti anga akuapproacha here kana kuti chii chakaitika ndimakatanga conversation here no I'll be honest enough kuti inini ndina kutaka conversation zviri sei okay it time I happen to be single and also yes she claimed to be single so that okay let's try again just say to rekindle the relationship so that's when we hit it off again all right yeah
Okay, all right. Okay, mama pakuti makanga matenga mama matwa mafoni maiphone aya anga ari mangani? Anga iri 1 here kana kuti dziri 2? iPhone anga ari 2. Okay, because it's a package noya double. all right. Package noya double because like mari yatinoita inoita kuti ndikwanise kutora mafoni iwawawo because I can pay. So iye manje handisi tabonisa like I said kuti tabonisa nenyaya yekuti aitora ma-ex boyfriends achiita zvaanoita kumuona kuti because she can't keep quiet, she can't close her mouth. One irreduce Zimbabwe data you akwanisa kunyarara. So angakwanisa kupedza kana even 3 hours non-stop asinganyarari. No, ine munhu anotaurisa I cannot, handikwanisi kuda sei, handikwanisi kugara nemunhu andisei anotaurisa. And kuti ukaita chinhu kwanisa uinacho ndine stand kuZimbabwe ndakazodawo chichi. Ndinopa examples. Let me tell you something. Twasingaziva my dear. Muridzi 40 akatanga Ford Motors yaima Ford Ranger at the age of 42. Muridzi KFC yakuziva akatanga KFC at the age of 65. Any brand race vanhu vese vanotanga at the age of 40 something. So iwe usete lake kuti wakashandira kwanopo washandira mufesa nezveropo so ari mabhawa nezibia engine. Handimona kuti pane zvawaita kwabia engine ndiko kuchipa mari wotenga stand kana uita sei. Don't think kuti wakaita sei wakangwara. Okay, ngatidzokere panyaya yedu yatiri kuda kuti tinzwisise. Imi muri kuti musikana akakubirai akatora zvinhu izvi, imi mamusina kutenga here muchiti, because mataura muchiti makatenga zvitutu, mamusina kutenga here muchiti kuti ndezvemudzimai? Sika, I think Mr. Sika magara mtotanga mungu. Yeah. My Sika found the documents I'm going there. 2. Musa. 2. Nemwe partner yangu anogara ku free state. Okay. So whatever what I was doing, the man Twitter order me and my partner, but he has no phone schedule. She doesn't not another person as well. Okay. Antimon. Yes. So it wasn't part of the planning and I say. Okay. Yes. So in the month, then she sent a phone young. If you number phone to not a zero, but a phone you say you brenda power. One, I told a phone paper. Then she texted my ex one so one. I spent an exit, an exit, I phone. One. Then sanatso kama hakuna phone yangu ndio kupata ex yangu niko na hapana anything kutoka kitu kisha mbona mtoto wako phone yangu yakataka kupata phone yangu kazi pangu phone number 1 pa phone my son ndio phone ndio wata hapo ngati kwa namba yaziringa himo sei then saka ibo was drunk kata amno somewhere ngini manje ndokura so wacha shika I don't like this thing also ino someone mon ndito mopota zazi kuti not I literally meant that's the murai antimon so yes she took it saka I wanga engeni test muso Friday she went to work zakanaka hapana zikanesana muso atarutarisi zakanaka muso Saturday maskat van phone ndo babao kanzuru kupe ndoda kepa gate pane penda ndawana ishokuda hepis mon kata no okay it's not a problem okay ini vanati makiza kuna ask question makiza tours munatera munafsira je makiza mon sapane hama yake nzinatsai mon munoteta wake okay we akati anowanza anozinatsai kana anobva murusa ndikuri natsai no baba isi andimona then after saka ini vandozoka vandosira nazo then kuma neru manje ndikwenda kumba kati garisera sienda kumba kuleo kuna mumba muna chino mon mumba kuleo amuna zake zvese atora zvese si mara utekantarse ona bekire laptop ripo asa mna laptop tobeka laptop mon kuna laptop kuda so kama papane pasi ma namba zake mtu kumfonea asitapiti namba zake aliblock kwese ku Facebook zvese aliblock ndiko kuda mara kwa yesa ndo wakati no akatuta nizuru nzangu tutazuni mama skata chitanze turudzo kamse Tuesday takumira kati no inganda sai kumba kuna munhu mon okay so
saka tida sikada ayi kusiya then bandaya kuma vananga kutsaka futhi ngizwe manje bamwe tsiba bamwe nandaka ngirira nandaka kongresi maybe na tsatsiri hasha vanataka kuzeza para sai ini bandana ku GP police station bana reporter ni GP police station wakanditoka yo azinezi Maxen tomgata mabhazi mukona Musikana ana nezuro abana mabhazi komutare anosumuka chi manheru tikana mapurisa mabhazi kunyuta nemapurisa tikasaka mabhazi ese komutare mabhuku mapurisa achitora mabhuku achivhura pane unyorwa nikini inonzi manikina inventory yevanokwira bhazi ye mona tikatsvaga mabhazi ese ana graka ana muzanzi chichi ese ana vhuki tikamusaya mabhazi imomo mona ndikati bana kuza vanhu Musikana yatambomuona panapa kaza tinomona sika mwatese varasenda ndaisa nobani mafotos ake kuti mukamuona can you quickly tell me or the nearest police station iripa ndikibebe pa John Foster Bible pa Joburg Central mona anobona then ndakutanga kuponesekana manje manje akuzotuma hama dzake nerese tanzai kuti iwewe wakasepi amene ndikati ikatiza panapa zvikanzi iwo hama yedu tozachigara newe chichi zvakawanda ndati no ini hama iye apa munhu akatiza panapa akaenda sei akaenda ndimbokubatai muromo imi muchitanga kugara nemwanasikana uyu makanga mave kumba kwavo vanga makavazivisa here makanga maita kubika mapoto ini pandamubvunza pese ndimuti why don't you tell your relatives kuti ramangwana kuti no ndogara nemunhu achimona saka iye manje aingoti anoda pese sapeti pakafona vari kumba kwavo or pakafona ex-boyfriends ake obva atidogarisa shamwari yangu nefriend yangu South Africa achimona or vanhu vakafona sometimes andiripo azati munhu adana naye angasingapiki but iye aingoti nomonyumwawo semunhu akona ti no munhu ari kufona uyu unoita kuti ignowa tano hana basa arikudza zvisina basa chichiye achimona asi vanhu manje kumasaluni kwaisenda uko mo ndo aindibudza kuti iwo shamwari utamisa bhora zvisina mweya munhu akazodai imosati mumasaluni zvinosvika mumasaluni ka andimona achikondibudza kuti azvauri kuita Musikana udai waita sei wasemungwarire zvari kuita zvikaita masikati kuno nezvari kutaura azvienderani nekuti panapa ndiri kutarisa screenshot yepeji yepafacebook pake pakanzi zviriko here zvekutaura Zulu uchifunga kuti munhu waonaye haainzwe manje tinonzwa and hatitauri kukurespectai udofo hwenyu. That was about 7 days ago. Ndobva papostwa imwe zvikanzi wakambochitwa nemunhu wausingadewo here zvinonakidza sei uchiriona riri bhizi kuhandisa iwe usingatombogaye zvako zvebenzi ungaite sei? So then atidambopfuura mberi zvikanzi wakambonetswa nemunhu waunoti unodanana naye kunetsa kuita ngozi yechikwambo zvekuti unosvika pakunyora tsamba kuna Satani kuti uya utore cousin yako ndaitadza, right? Then ndobva anyora panapa zvikanzi one day you shall look back and say I came out one. Ndobva anyora, I think this was 26 August pakanzi still alive. So mubvunzo wangu ndewo kuti imimi hamuna here pamakambomuvhundutsira uyezve hapana here pamakambomuchita imimi zvinozikama naye? ndine surname yekuti Katize nonzisa, that's my other surname. So pane musikana mumwe wandaradza naye anonzi Nomsamushana, saka anatsika kuti mhorosa nesurname atimona. So Nomsaka ndinyora kuti Katize atimona. So iye manje but abvona message yepafoni andika maibatirana mafoni ukunzi Katize ngona because she's small like she's thin muteti andimona. So lanzi no saka iwewe it means kuti urikuuzwa kuti ndikunditize andimona. Ndikati no, that's my other surname. But mukahondo isingaiti panapa panogara panapa mona chi kanzi no munhu akamutiza watoti no, it's my surname and it's not even you live anapa vangu mukona vachati muuzwa no ndosine medu achiramba
Okay. So like I mentioned earlier, kuti pane musawabata phone yangu ndikauta no ndingotaura nezvi kuti ano iwo uzakuita zvese ndakura andimona. Only that but not that I meant it. Yeah, kuti mukonesana mupameme. Kusamari ndakura iwo uzakuita zvese. Mon not kuti if I wanted akaenda akaita makuwa akanoita kunigirino kunoya pasha mwana. Okay. Asipapo mukoma wangu ndambobvunzai. Amone here kuti munenge muchitamba nemashoko anotyisa nekuti mukati munhu ndichakuuraya munhu anobhozi panapa ndiri kuverenga message yake akati izvochi that lady ran away for her life after that murderer tried to kill her. He was eating her money for the past 3 months and when he get back to work he started maltreating her. She was asking for money to come back home. Since he was the one who called her to South Africa and he started to shout at her and he even beat her. Makambomurova here musikana. Mr. Sike, magara kuno kimi. If you beat up a little, muno pana yamota 8 sikusuka munhu wani. Manzo. Ani kuruka na one day. Okay. Yes. Okay, can I not tease all right? Can I not tease Mr. Nikiri? What are some munhu here? That's the question. What it is, so that's the question. What are some munhu here? What are tease? Oh my God, that's theft. Okay. That's theft. I'm not saying this is my life. I'm not Oh yeah. Then panzi Anzi and that he wanted Anzi aida kuti mubhadhare mari yake yakanga achibvunza ndobva mamuti imimi munomuuraya paakanga akubvunza mari yake ichokwadi here ichi. Mr. Sike, how can you okay, that is a lie. I'll be precise. That is a lie. That is a lie. But my audio okay, I remember audio makantumira iyi. Mira ndi play. Yes, okay. And asking ukuthi yoza umuntu udaenda mari yacho domba mari yake ngeripe ndoda mari yangu yekuoverstay ku passport mari yanga ndatenga chikafu everything because ndingati 50 rand by 3 months by 90 days achandima mari yangu mari yandatenga mvura mari yandatenga magesti mari yandatenga chikafu achitano ndinodya basmati rice and inoita 150 nodhura tinachi ndo yaita asikaidi basa chitwara zvisezvo mari yese kuti atori mafoni acho aitora mari dzangu achinofotokopi ngandipe 10,000 rands ndiyatuda hanzi mune chikore chake che10,000 rands matiti ari kutaura panapa kuti mune chikwere chake che10,000 rands. Very fine, Mr. Okay, kana achikaunda kuti kana kuacha papa saluni lini. Okay. Kuti kuti masaluni ato it's not even a high-end salon kuti masaluni ato kana chi. Unazuri soko. Okay, that's the limit. That's the limit. So that's the expectation. There is a good game. President of this. No, get it out. Yeah. Okay. It's like not like today I was broke and I could it. Okay. Saka anonzani musikana anonzani musikana. Okay, Prudence sichimutu. Dzaitimbocheka saraki panapa tichiona kuti tione ma last scene yake. Saka imi makambotry here kumboita reach out kuhama dzake dziri kutiwo kudii? Hama dzake dzimwe dzacho they try to play clever with me. Unoza? Vatienda kundifunza kuti takaenda kupi. Titi tikushaya tane mazuva iwo titi non. So pane pamwe hama yake pane pakatariswa by Robert Manson so we got there and got this game you cannot accept that place. Nekuti pana like Robert court. So we try to get there nemapurisa mbapato. So at the system kana weka munhu ndakona like briefly like in a flash at the moment. Kuna munhu mtata yeye for 10 seconds. Ndiye hero pane musikana ari pa screen akanzi Prudence chimutu mkwalo something like that.
All right. Right. Ngati mbonzwa iyi achitaura. Okay. They know where this girl is. They want to connect to us about concession. I think it's concession. Centenary police station. Because they ask the police in charge for permission to interview the sister. She knows where your body is going. Okay. Panapa ari kutaura kuti zaitimbotera iye achitaura panapa. Panapa akatisiya mujolo moyo wangu apapa. Zerudo. Zaitimbonzwa achitaura. Namazama asizandira. Anizwa kuti Okay, taurai. Mami dautaura. Ndinenge ndakanyura. Kamoyo wangu waka. Via. Kamoyo wangu waka via. Okay, ndiri kukunzwirai kure. Rezaindi. Okay. Ndiri kunanda kunzwirai kure. All right. Okay. All right. Saka imi makazvarisa mwaida kuti zviite ndaida kubvunza mubvunzo kuti chinangwa chenyu mauya nenyaya iyi mamuda kuti zviite sei ndi mashoko amungade kumuudza iye kana ari kuteerera. Okay. Yes. Okay. Ko veku-MTN makamboedza iri kutaura navo kuti vabloke mafoni aya kana kuti since mataura kuti makabirwa nyatsotsa tsanangura ichi chamakabirwa. I did talk to them, but I didn't know it's not a problem. Because that's what my boxers now. Even they don't need any boxes. They just go to my business profile. No, what's the phone? I got I now. I got. I don't know. It's to be rendered useless. But I don't crystalline rich. You know what I'm because it's a little cloak. Okay. All right. So. So I want to reach out to me. I don't want to know what I'm only live and think less than 700 meters apart. I don't want to show. But I'm thinking, okay, you know, Zimbabwe, who does it? The good about on a Facebook Live relationship, we try to solve this issue. So here must be a level, but understand and I don't want. So she's rebellious. And that's the green and she's way funny way. So she's say, I don't know nonsense. I don't hear anything from anyone. Okay. But yeah, I don't no in the room. I don't know member room, Nana Chichi, there's no member room, it's okay. The law is the law. Okay. Yes.
Saka will never support theft. Okay. Saka mkoma wangu nyaya yabuda musikana ndiye ari pascreen anonzi Prudence Chimutu. Kune vanenge vamuona, please try kuti muite reach out kwatiri kuno or to reach out to the next police station so that nyaya igadziriswe. Isusu mubvunzo wandinagona kuzokubvunzai, imimi kana kuri kwokuti adzosa zvinhu zvenyu munomuregerera here, munomutora bheki here kana kuti muchaita sei? No, a criminal is a criminal. I cannot take it back. Okay. The reason demanded when she takes my things into the big that is to leave. But actually, I'm going to come and land down. I'm going to come and land down. I'm going to land that money to block him. Okay. Because I can't that so I blocked them. Okay. Okay. Aiwa, no, iri kunzwika mukoma nyaya yenyu. Tichatrai kuti tizotaura nemi zvakare tabatana nemusikana uyu kuti tinzwe kuti ari kuzvifambisa sei, nekuti munhu waakataura naye, wandakataura naye nezuro, akanditi vanokwanisa kuuya palive voexplaina zvakaitika. Tonzwawo kudivi ravo so that tive nenyaya yakadi yakakwana. Tinzwe kuti vakatorerei zvinhu zvenyu. Mati vakatora laptop, Zflip, iPhone 13 ne Samsung ne 2 mawatch. All right. Sometimes this Flip 3, sometimes classic watch. Okay. Away watch. Okay. Laptop. Away 615 laptop. iPhone 13. Okay. Dzokoro dzai papo ndandichikosa. Okay, that iPhone Pro Max boxed and open. Okay. Sometimes that Flip 3 and open. Ne watch and open. Away watch. Okay. So two watches, 2 phones, ne one laptop. Okay. Makazvitarisa cost yezvinhu zvese izvi zvinosvika kumari? Zvese zvinosvika meton. But 26,000. 26,000 plus 15. That's 41. Was again 41. D15 laptop with 10,000. Tamu 51 plus the amount with 4.3. You must get 3,000. So it's roughly 60,000 rands. 60,000 rands. Yes. All right. Okay. No, pari kunzwika kuti zvakamira sei. 60,000 rands, that's the money that that's the value of things zvakatorwa nemusikana. Eni mashoko enyu kune mhuri yeZimbabwe yamunoda kutaurawo kune vanenge vasanganawo nezvinhu zvakadai so munotiwo kudii? Ini yene kutaura ndekuti vanhu handisikuda kushora chinhu wani, handisimuzwa ndiyo. Handisori vanhu vane mwenza vainadzo dzekumvura kana kuti sei. Muzwa. But ndakutaura kuti ukaona zvatinoona manazvera movies zvezve zvekuti mukadzi anotora mumbe through like seduction his marriage is I want to say run away from that woman. Run away from my desire. They are very dangerous. Because I will not pay my friends that I should not say, I should say, so I'm just warning other people to go on with the remind you leave that person. Because to one at the first indication, you would go to Zflip, because to Yeah, pari kunzwika mukoma wangu and I think it's a lesson learned kune vanhu vanenge vachida kudanana nevanasikana vasingazivi. Hopefully tichakwanisa kubatana naye maybe manheru tinzwe kuti anotiwo kudii, because anga ativimbisa kuti achadzoka kwatiri otaura nyaya yake kuti why akatora zvinhu izvi, nekuti anga ari kwanza arida mari yake. Ko kana akatengesa zvinhu izvi muchaita sei? So it is scattered. There is no
Ngone muri South Africa. It's Federate. All right. Yeah, so I think that nguva dzedu dzatifambei regedzai tichakuzokufonerai tonzwa kuti pane anyone here ane information muri yeZimbabwe kune anga ane information yekuti munhu anonzi Tendai Chimutu. Please get in touch with us, get in touch with me on the number that is on the screen, and tikwanise kuti tione kuti tingakwanise kutaura naye here or else nyaya iyi ikwanise kugadziriswa ipere mukoma wangu vadzoserwe zvinhu zvavo. Thank you so much Mukoma for coming to the show, and hopefully tichataura again manero. Thank you. All right, sharp. Bye. Right. That was Mukoma atitisa reveal identity yavo, but nyaya yavo it's already there out there. Anonzi ani paInstagram, I'm not sure zita rake paInstagram kuti anonzi ani, but akanzi Prudence Chimutu paFacebook. You can check her out and you can see kuti nyaya yacho yakafamba sei. Ndiye ari kunzi akaenda laptop iPhone 13 Pro Max ne Samsung Zflip ne mawatch 2. Saka ndo nyaya iri panapa, ndo mamiriro akaita nyaya iyi. Anyway, thank you so much for coming to the show, and hopefully tichanzwa kuti zvakamira sei. Ndo dzimwe nyaya dzinenge dziitika mumastreets, vanhu vanenge vachitibatsirei kuti tispread the word, and that's what we'll be trying to do. Thank you so much for watching. I'll see you on the next video and next broadcast.